Yesho kumbovigouka pafoni chi. Iwe useni foni yangu. Mufungidzira kuti handikuziva zvamuri kuita. Ndiri kuzviziva zvese zvamuri kuplana zvekuda kuenda kunorova mukadzi wemunhu wamuri kudanana naye. Iwe zika mukadzi wemunhu uindo chicho zvina basa. Mambonana nichikomplaina. Iwe ndautaura kuti usabata foni yangu iwe. Alright, ko murume wacho akazvibata kuti ndo zvamuri kuita. Munofungidzira kuti anoita sei? Ayo ndezvako zvautaura. Iwe zvenizvo kuti munonzwa makuwa kuti mukashushira mukadzi wemunhu wamuri kuhura naye kuti ahura nemumwe murume. Kutoshushira munhu waau. Iwe foni yangu andiona uchibata, ndatora foni yangu andiona uchibata. Ende uri kuita sei kubata foni yangu? Zvese ndazvona nyange mukada kushushira. Zvese zviri murume mukuru kuplana zvinani basa rese. Azvitombo zvinoona zvichimeka sense. Iyo seni foni yangu. Kutora mukadzi kuti mukadzi murume akaenda kubasa ku 3 months asipo makutodanana nemukadzi wemunhu. Izvo zvaura nemumwe murume maanaye makuda kutoplana kutoudza boys renyu. Iyo zvakutoa handisi. Chegore rino tichaonerera mujolenyu. Handisi kuzvifara. Dai angatobvisa zvanu zviri nani. Ayo useni foni yangu. Iyo seni foni. Mukadzi wemunhu. Ayo useni foni. Apa makutoplana kuda kutourayirana mukadzi wemunhu. Handiri kuona ukabata foni yangu. Munhu ari kutongozvihurirawo zvake. Useni foni yangu. Iyo seni foni yangu. Zvakutoa handisi kuzviziva. Useni foni.